Pane mota yakafamba kuswera zuro wacho. Mota iyoyo inenge yakarerekera kusilva kana kuti white, asi yanga ine vakadzi 2 kumashure, but vakadzi ava vanga vachiviga mafesi avo ichidhiraivhwa nemunhu wechirume. Vana ava nemazera avo mukatarisa vana vese vakatorwa panharaunda ino vakomana. Vanhu ava inyaya dzekuromba kuti ushereketwa uri kuitwa neruzhinji wasaka kuti vana vatorwa. But nhasi taenda neishu yevana, mapurisa havasi kuyozomira nesu, saka hatisi kuziva kuti mapurisa basa ravo nderipi. Yes, atichiti kuswera muri yeZimbabwe tichisangana zvakare paHot Zimtrends apo patinokupa inyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe. Naika kutaura kuno kwatiri kuita tiri kukuwadza neextension muna Chitepo Street umo maitika chiitiko chinorwadza nekukatyamadza. Apa vana vatatu 2 vane mazera akafanana ma3 years nemumwe ane 1 year nemamanzi vakabiwa. Zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe. Saka toda kuzwa local residents vachitaura nevehukama kunyanya ana amai vachona kuti chiitiko ichi chakafamba sei. Ngativanzwe vachitaura. Inini ndinoitwa Mai Chinyanga. Ndiri mumwe mugari wemuno muHebert Chitepo. Nyaya iyi nyaya iri kutirwadza zvikurusa. Vana izvinezvi tane 2 days tashaya vana. Pekutanga takanoripota pabhesi pedapo. Ndokubva taona kuti pabhesi hapana zvazvabatsira. Ndokubva tazoenda kunoripota kukuwadzana 2. Kuno kwatakanosiya mastatements, vakatorwa mastatements vabereki vevana. Asi by now mapurisa achona dai vari vamwe vauyawo vazotibatsira. Hatizoti mapurisa achona ari kushanda basa ripi. Pakanzi pane munhu ari kuita kana kuti zvekutengesa musika wakapo, vanomhanya vachinodisturba munhu ari kutengesa. But nhasi taenda neishu yevana, mapurisa havasi kuyozomira nesu, saka hatisi kuziva kuti mapurisa basa ravo nderipi. Nekuti kana tanoripota totarisirwa kuti tiyozobatsirwa. Saka kana takunzi isusu endai motsvaga mumigodhi, endai motsvaga murukova, hatina masidhaivha anogona kunopinda murukova. Saka isusu tiri kuchemawo nehurumende yedu kuti mapurisa ari kuitei. Takanoripota hanzi mbudzi kuzvarira pane vanhu kuti itandirwe imbwa. Saka isusu kuenda unochema mapurisa kuti tibatsirike. Mapurisa ngaatibatsirewo. Ende makesi ekubiwa kwevana awandisa. Musi wataripota chaiwo tingadai mabhodha yese akatovharwa, maroad block chii, but nezvika vanhu vari kutongofamba vari kuenda. By now hatichatomboziva kuti vana ava vachiri mudhuze here kana kuti vakatoyambuka bhodha ngozi nguva yareba. Unoenda kupolisi unoudzwa kunzi 24 hours. 24 hours kumwana ane 3 years. Pamwe pachona mufunge mwe mitemo yachona kaka pane painomboitawo ichidzorwawo, nekuti munhu mukuru ndiye unofungidzwa kuti pamwe atizira kana kuti amhanya unoita street kid, but noti mwana ane 3 years. Dai hurumende yatibatsirawo vagadzirisa kumapurisa chekutanga ndapota tozouyawo kunesuwo. Iwe wakaberekawo no matter asiri wako, but une mwana wehama yako achamuka wakabiwa akaitwa saizvozvi, unonzwa sei? Matsvagira takuitawo mari mamwe achona haachaitiba. Zvanyanya ndichiba ndatora futi mukana iwoyuyu, nekuti vamwe vana vari kuzotumwa kuita izvozvi vanenge vari under madrugs, vari kutengesa madrugs. Please ndapota munomu extension tanzwa dai hurumende yatibatsirawo yakuita zvemadrugs, nekuti mwana kana under influence yemadrugs haazeze kana kunouraya kana kutumwa anoita zvese. Tibatsirewe ipapo. Isusu sana amai nana mbuya, pandiri pano ndiri mbuya. Vana ngatichengetedzei. Pandiri ndo pane mwana wangu. Kana kuri kunzi ndinenge ndine juraho rangu ndotokiya. Vana vanoda kutamba zviri nani nditore newo panext door wacho ndovavharira. Votamba avo vari muyadhi mangu. Ndochenjedzo yandingangopawo kune vana. Ngatisatumewo futi kana tuvana kune vamwewo waunozona achituma kamwana katikitiki kutakishop. Kunyange mwana ane 1 year chai ari grade 1 I mean. Afanire kutonzi ngaende kuchikoro ega. Vabereki ngatiberekedzei vana. Ndonosiya ndamupinza mugedhi rechikoro. Kana zvichibvira ndinodzokera futi ndonomutora. Kana ndisingakwanisa kunomutora ndotsvaga wakura. Ndoti fambai muri group usafambe uri 1.
ndo chenjedzo yandingangopawo. Ava vanoita zvemarituals ava nyengoti vanhu vasingazive Mwari ende hazvina kwazvinoenda. Vashoma unogona kurarama 2-3 years but at the end kana upfumi hwachona hahugari. Tinozoona dzimwe nyaya dziri kubuda zichinzi munhu ane zinyoka mubhuti, munhu ane zvakati mumba make haamurare, mumwe anotonzi haite toireti mumba, vatorimo vatinotoziya anotonzi haitire toireti mumba, oenda kusango. Saka upfumi hwakadaro hunonakidza here? Ngatidzidzei kushanda zveziya. Ende imimi wamapurisa kana mazoona tichitengesa madomasi edu nekuita tumatakishopu musatimhanyisewo, ndo patiri kurarama napo. Kana mazotimhanyisa vanhu vakunotsvaga zviri nyore. Ndiri kudzokera zvekuhurumende ikoko, siyai vanhu vari kutengesa vatengesi vakasununguka, movapa pekutengesera pakanaka kwete kutimhanyisa. Tinotenda mama. Ayo chimbovaombererei maoko anana mai. Makadii ndoitwa mai Mulambo kana kuti mai Emily Mulambo. Ndiri neighbor vanhu vabereki vakashaikiwa nevana. Takapedzisira kuona vana vakuswera zuro kumapast 10 kana kuti 11. Nguva zhinji vana ava vanotambira kunze, vanoendawo kunze kwegedhi vachitamba asa vatore nguva yakareba vari kunze kwegedhi, sezvo munongoziva kuti mwana anoda kugoita senguva rekutambawo, but vanongoti vakati budei kunze kwegedhi votodzokera pai mugedhi. Nevakatovaonawo vakangoti tambeni kutodzokerawo kunze kwegedhi, but nguva diki iyoyo vana vakabva vachitonzi vaita sei vadisappear. Ini ndandichifambirawo mari mucommunity yekuti tibatsirewo mhuri yashaikiwa nevana. Ndangonzwawo chinzi pane mota yakafamba kuswera zuro wacho. Mota iyoyo inenge yakarerekera kusilver kana kuti white, asi yanga ine vakadzi 2 kumashure, but vakadzi ava vanga vachiviga mafesi avo ichidhiraivhwa nemunhu wechirume. Ndo manzwiro andaitawo nyaya iyi. Matauriro anga achiita mai vavo vari kuti handinokwanisa kutora number plate, nokuti munhuwo vangofungidzira kuti wai hanzi ndakatombobuda kunze ndikatarisa kuti vari kudani, asi mota yakabva yatipaya. Pandakatobuda yakabva totanga kufamba zvishoma nezvishoma. Sezvo mai vangu vachitsanangura nga munhu wechikuru, havana kuzokwanisa kutora number plate. Ende ini handazobvunza kuti yanga ine number plate kana kuti inenge isina, but sezvo muchiziva kuti inimi mbavha haizoise number plate. Zvinotyisa chokwadi. So mushure mekunge chiratidzo chakaratidza kuti vari kuhwandisa zviso zvavo, vakanyatsoona sei kutsanangura kwavanga uchiita mama? Ivo vanga vachitarisa patanga tichivaudzawo tichitsvaga mari, varatidza kubatikana vakati chitwe ichi redweka chinhu chinorwadza. Saka mota yatakaona kuno ichitenderera ine vakadzi vaiviga zviso zvavo, saka ndo vari kutoratidza kuti dzinogona kunge dzitori mbavha, nekuti isusu takatosuspecta kuti vanhu ava imbavha. Saka ine kavaidza kwabvunzisa kuti zvinhu zvakaitika rini zvikanzi kuswera zuro wacho fuchi ndo patakashaya vana. Ndanzwa kubatikana panguva iyo ndabva ndashaya simba. Inini chinhu chandiri kutoona chinokwanisa kuti tibatsirike, takutokumbirawo kuhurumende, ndo vanokwanisa kuona mazano ekuti vatibatsire, nekuti isusu tiri toga tikwanise kuchengeta vana. Mwana munhu anenge achida kutamba, especially kana mwana akanga ari mujurawo, unongoziva kuti akabuda anenge ane nguva yekufara yekuti andambopirwa kamukana kekuti ndiite sei, kana kuti iwo akangowana kagepi kekuti gedhi ravhurika anotomhanya zvezvo kuti anenge achifara kuti ndavhurirwa. Saka isusu tiri toga kuti tichengetedze vana. Hapana mubereki angade kukwanisa kuti mwana wake abiwe kana kuti ndive replace kuti ndatadza kuchengeta mwana. Mubereki wese wakazvara mwana wako, wangave mai kana baba, vanotoda vana vavo, asi kuti wangove mweya wapinda muZimbabwe wakaipa wevanhu vari kuda kuwana pfuma usina kushanda. Ndikuona kunge munyope chaiwo uri kuita vana, kuti munhu unoda mari usina kushanda, kuda zvinhu zviri nyore zvezvekunge honye. Zvinorwadza izvi. Tikuona macases ekubiwa kwevana anyanya. Zvakare kutonzi pane munhu mukuru chaiye ane 21 years ashaikawo futi panguva yashaika vana ivava. So tingati ezvinezvi vanhu vakuru vakubiwa zvakare. Tingati takaona mota yatingaziye iyambiro yedu yamungada kupawo zvakare, especially kune mamota dzatinge tisingaziye nevanhu vatisingaziye mumatigere. Yambiro yandingatoda kupa ndeyekungoti kune vana vedu kana kune su vanhu vakuru ngatisangoendei pane mota. Ezvezvi kune vamwe vari kungoti vakuya nenzira dzakasiyana siyana kuti vakwanise kuba, bhozi
vanhu vari kwanisa kubvunza kana kuti mumwe munhu sezvakafanira pandanzwa kuti chifamba apa kutsvaga mari munhu anga chitanzi mwari kuya nefoni chaipo inenge iri mbavha uya kuvanobva taura kuti uyai muone vhidhiyo vane nzira dzakasiyana siyana nokuti kudhara taiziva kuti vaigona kuba mwana nekuti yotore maswitsi saka nzira iyo vakuona kuti aiwa vanhu vazhinji vanoramba nekuti isinzo chenjedzi yatinge tichipa kuti usamhanya apa ukanzi yotore maswitsi ita sei ramba saka izvi vana vanogona kubhaizwa nekunzi uya kuite zvakati kana kuti fimu anenge asina foni akutomhanya ipapo saka inini ndakutongoti zvimwe zvacho zvakuda Mwari nokuti tiri toga tigone kuti tinotomboyambira vana vedu tiri toga tigone chero inini munhu mukuru chendogona kutobiwa ndakutokwira mota idzi dzevanhu vava vari kungotsvaga vari kuda mari nenzira dziri nyore munhu asokwanisa kuzvishandira isa kutokumbirawo kuhurumende kuti dzimwe nenguva akakushaya mabasa kuri kuita kuti vanhu vawane vatsvage nzira dzekutsvaga mari asi nzira dzacho dzavari kutsvagisa mari dzinorwadza nokuti kana iwo waba mwanaka wozonzwa kunzi mwana weyo kana kuti akawanikwa akaurayiwa handiti takutongoziva kuti kuba kwawanikwa waita vana kune vari kuda vana ivo kuti vavauraye vachivapa mari hatizivi kuti kune n'anga dzinoti dzinenge dzichida kuti dzishandise zvazoshandisawo mishonga yavo isisu kudhara tichikura taiziva kuti n'anga dziriko dzairapa vanhu izvozvi n'anga dziripo dzakuda ropa revanhu unongonzwa kunzi anga achienda kwakati saizvozvi zvikesi iri panapa iyi handiti dai n'anga dziriko cheko dzinobatsira dzingadai dzatuya kunobatsira sezvataiziva kudhara kuti vana vari pakati handiti saka zvaizvozvi zviri kunzwa chinzi munhu akaenda kunoromba kwakati ari kunzi uya nezvakati mapatsi emunhu chichichi chakati handiti ofuchi ukatarisa ikoko dzinenge dziri n'anga saka hatisi kuziva kuti n'anga dzako vanenge vane mapepa here vanhu ivavawo ekuti vapirwe vanzi malaisensi ekuti vazive kuti ndo basa ravo handiti inini mashoko angu ndeyekuti ndisati ndataura kun'anga ndikutokumbirawo kuhurumende kuti vaone vanhu ava vari kuzviti iwe in'anga kana mamwe maprofitawo vapirwe matsamba ari pamutemo kuti basa ravanenge vachiita riri pamutemo here kana munhu usina tsamba iri pamutemo unofanirwa kumiswa nokuti ndo vamwe vacho vari kukonzeresa kuti tishaye vana vedu nokuti isisu kudhara tichikura taitya mhuka izvozvi mazuva ano takutya munhu never trust munhu nokuti chero hama yako chaiyo chero mwana wamai wangu wandakaberekwa naye handichamutrust totenda nemukana uno wamandipa ini ndinonzi mai Maingama ndiri muvakidzani wepane pamba pakabiwa vana 2 panext pacho pachizobiwa mwana 1 secommunity tiri kunzwa kushushikana zvakanyanya nechiitiko chinorwadza zvakadai tikatarisa mazera evana tiri kunzwa kubayiwa pamwoyo nokuti hazvitogoni kuti urare mumba usingazivi kuti mwana wezera regore ne10 months ari pai kana iye ane 5 months wopadzibati mwana akabiwa ari mupamba unotadza kunzwisisa kuti moyo yedu vanhu yave papi tichiri vanhu here kana kuti takufunga semhuka tichine unhu papi kana chibiro mumunhu mwana vana 3 nguva imwe chete moyo yedu iri papi sevanhu zviri kutongoratidza kuti hatisisiri vanhu takurarama mazuva ekupedzisira mhando yemunhu because munhu akatoba vana munhuwo sesu zvichireva kuti nyika yatiri kurarama yaipa kana kwangu vana ava nemazera avo mukatarisa vana vese vakatorwa panharaunda ino vakomana vanhu ava inyaya dzekuromba kuenda kunoita zvemaritualist nevana zvandoda kutaura kuruzhinji rweZimbabwe nderokuti even shoko raMwari chairo rinoti zviri nani uve nezvishoma zvibva kuna Mwari zvinhu zviri kuitika mazuva ano kuda kuva nezvizhinji zvatina kushandira bhaibheri chairo shoko raMwari rakati tichadya cheziya vanhu vazhinji vari kutora vana ava kuda kunorombesa kuda kupfuma nezvinhu zvavasina kushanda kungomuka wangova nemari yakazara usingazivi kuti yabvepi asi tichiguta nemisodzi yavanhu ona izvezvi kuungana kwatakaita nokugara kwatakaita tese mvura haisi kana kumedzeka nokuda kwokushungurudzika kuti ko vana vari pai vapenyu here vakafa here hatisi kutoziva mukatarisa vana vakatorwa musi wechitatu nhasi tova musi weFriday nemazera evana vana vedu vari pai tiri kurwadziwa secommunity taakukumbirawo kuhurumende kuti dai yatibatsirawo kuti zvinhu zvakadai zvisaitika chiitiko chaitika muno mukuwadzana chiri kutyisa chiri kurwadzisa hatisati takamboona chiitiko chakadai chiitika munzvimbo dzakadai dai hurumende yatibatsira kunyange mapurisa chaiwo dai agonawo kumira panzvimbo vaita basa ravo mukatarisa nyaya inonzi yakaripotwa masikati but havana kuuya panzvimbo tingaripota here nyaya yevana mamai namwana ane gore ne10 months tonzi mirirei 24 hours 24 hours dzinoshanda here pamwana asingagoni kana kuzvidhifenda asingazivi kana kuti ndiri pai asingazivi kuti anditakura ndiani
zvichida vana vanenge vakatonyengedzwa nemazepi kana nemaswitsi vakatakurwa. Tingamirira here izvozvo 24 hours vana vachienda? Mapurisa akatibatsirawo akati basa rawo in time. Zvichida pari zvino tingade chiti vana vakawanikwa. Migwagwa yese yakavharwa sezvatinogona dzimwe nguva zvichiitwa. But apa tiri kuona kuti hapana chakaitwa chinogona kutibatsira. Tarisai taamuzuva rechitatu. Kana nhasi vakati vachienda kunovhara marodhi vachabata here vana? Hakuchina. Takukumbirawo kuti vedu weka mukanzwa tauya nematambudziko kwamuri semapurisa. Tiri kuda kuti mutichengetedzewo nokuti techitoziva tikauya kwamuri ndimi munogona kutichengetedza. Izvino tapererwa sevagari. Mukatarisa pano patiri kana mapurisa acho hapo. Takangomira pano kuti vanhu vakatsvaga vaneta. Tiri kungonamata kuna Mwari kuti dai Mwari vapindira. Uye kuna ane vana tiri kutotaura nemweya waMwari kuti ngaadzose vana. Zvikuru sei dai agona kudzosa vana ava vari vapenyu. Pakusiya vana vachitambudzika zvakadai vasiri pavabereki vavo, pasina anovaona, pasina ari kuziva kuti vadyei, varara pai, ko uyo mapamba akapfekei. Dai Mwari vatibatsira. Kuna namai vese vari pano nanambuya vese vari kuchengeta vana. Idi ndinoda kukumbirisa kuti kuburikidza nechiitiko chataona nhasi, dai tagona kugara takaisawo maziso edu pavana vedu, tichiona kuti vana vedu vari pai. Maipiro aita nyika ndeyekutoti mwana akabuda jeje wakutoziva kuti mwana haasi safe. Tarisai nharaunda yatiri, vana havana kumbotorwa kure nemisha yavo. Vana vakatorwa padzimba dzevabereki vavo chaipo padhuze pano patiri. Saka kune vese vane vana izvi vanoenda kuchikoro, takutokumbirisa kuti tiperekedze vana, tizive kuti vana vari safe. Pavanoda kuyambutswa mugwagwa wotoona kuti mwana wako wamuperekedza, wanomusiya kuchikoro. Nenguva yekunomutora zvakare, ngatitorei vana. Uye secommunity ngatibatsiraneiwo. Paunongoonawo mwana womumwe asiri panzvimbo, toedza kudzoreredza vana. Ukaona mwana ari ega, wovhunza kuti mwana anani, tobatsira vana vasati vaenda kure. Makadi henyu. Ini ndinorwadziwa semuvakidzani wenharaunda ineyi. Kuti tiri kungoshushikana tiri vana mai tingoti todii nguva ichifamba. Dai zvaibvirawo mapurisa akwanisa kuuya neuwandu hwavo huya hwavanombofamba vakazadza rori. Vauya pamwe door by door zvichida totsvagira vana kure varimo mudzimba dzedu dzakatikomberedza idzodzo. Dai zvaibvira handichazivawo kufunga kwangu. Vaiuya vachipinda door to door votenda kuti nharaunda yakachena haina vana. Toonawo kuti next forward todii, nokuti hatichaziva kuti muvengi angabve kure here achiuya kuzotiitira chiitiko chakadai asina mumwe munhu wokuziva watigere naye. Pari kutinetsawo nekutishungurudza. Dai zvaibvira polisi yatibatsirawo kuti hushereketwa huri kuitwa neruzhinji wasaka kuti vana vatorwe. Ukazvitarisa hazvina kutangawo nesu pano munharaunda tinosungonzwa kuti kwakati kwaitika chakati tisina kuzviona, asi nhasi tiri kuzvipupura kuti tiri kutadza kudya nokuda kwokunge vana vasipo, zvechokwadi vana hapana. Saka ndinoona kunge vanhu vari kunyanya zvekushereketa. Kune vatinonzwa vai muchingoti izvi ndinozvigona. Ko shoko harisati rasvikawo here kwamuri muuye nhasi kuzopupurawo nekuzviratidza kuti mune zvamunogona vana vawanikwe, nokuti vabereki vavo havasina zano. Vanhu vatambura, nharaunda haisi kukwanisa kurara kana kudya, yakungomira neminamato. Asi ndinonzwawo vanhu vachingoti izvi ndinozvigona kubva mumaredhiyo. Taikumbirawo vedu anozvipira zviratidze nemwoyo unoda kuti izvi unozvikwanisa wosvikawo panzvimbo, nokuti tiri kuona vabereki vacho vevana ivavo hapana akauma musoro, hapana ari kuramba kuti chandidi. Dai vasvika vavabatsira. Atigare kwakatozonzi mama ndikubva Oscar ari kutaura mbamenyu ana nhenhe varimo here, ndikataiwa vana venyu havamo. Oscar ndamupinza mbakare kuti havana handisi kuvaona, ndati hamadi kumbobvunza vanadhala nepanotomba nadhala. Kubva vatoenda kubvunza maireva vakati vanga nadhala havana kwavanomboenda kure, vana vanenge vari padhuze. Saka zvadaro vakatanga kutotsvaga vana panguva iyo. Vakazotodzoka ndakatamba zvangu muchimba ndikega havana hambokwavato padhuze. Vakati navatodzoka kuti havana handisi kuita hatisi kuvaona mama. Vakazotosunga ndikati vangoende kupika tibatse titsvage. Takatenderera shuwa tikatsvaga tikaenda kumashopusi tikatendera mukaba dongora mota dzese dzanga dzipite pamwana wapiwa kudhare mota yevanhu vakapinda mai vanogona kusapinda vanhu. Hatina kuwana takatanga kutsvaga kubva ipapo tikatenderera mukapinda muno next chimwe takatenderera hapana chatakawana kusvika tazoti kumawana hande kupolisi. Taenda kupolisi shuwa tikaripota vakangotorawo madetails
wakati amuzoya nemapicha evana tozongona metizo anenge amwe munhu kuvaona aona picha zoti mwana ndiye ari kutsvaka takadzoka tikaendera mberi nekutsvaka takatsvaga kutenderera kutendeti hatina chatakawana hapana kana ava handimbotudze kuti ndambovaona hapana kana mumwe chete saka inini ndikunzwa kudzama kuti vana vanenge vachigara saka ndikutokumbira kumhuri yezimbabwe kune vanokwanisa kutibatsira kuti tiwane vana chido chichemo changu ndikutokumbira kumhuri yezimbabwe kuti vanokwanisa kutibatsira vatibatsire tikwanise kuwana vana ava vari vapenyu vachifamba zvavakagune utano hwavo hwavakabva navo vainahwo pano ndozvandiri kutokumbira ini ndikutopiwa chenjedzo kunesa ana amai kuti vana ava isati kuti kuchengeta isusu kuwachengeta cheko vana tikati vana mai ngachengetedze vana ndiye ndichitonyepa nokuti mwana anotamba asi takutokumbira kumhuri yezimbabwe kuti vana tinamatire vana vedu kumiedzo itidarikewo nekuti tikunza kurwadziwa handina kana chimwe chekutaura kana ndikunza kupererwa saka kana mweya uri kungotaurawo kwatiri kunzwa kwese kuti vana vapenyu saka takundodai mhuri yezimbabwe tibatsire kunamata vatibatsire vanokwanisa kuti vatibatsire kuti vana tivawane vari vapenyu tivadzoserwe vana ava vari vapenyu ndo chichemo changu kuti chandina yes pari zvino ndimire namama vashaya mwana wavo vavana vatatu vashaya mama mungataurawo zita renyu nekutsanangurira mhuri yezimbabwe yakatira panguva ine kuti zvakafamba sei ini ndinonzi Millicent Tantiro. Vana ndakavashaya ma11 makuseni nguva dzakabuda vakoma vavo vachienda kuchikoro ndofunga ndakangogara dzinenge 10 minutes ndobva ndabuda panze ndichiti nditarise vana kuti mudiki wacho anga asina bhutsu ndikati nditarise vana kuti mudiki apfeke bhutsu ndabuda ndakabata mateka ake white andakabuda panze ndakabvunza mwana wasisi wangu ndogara naye aisuka ndikamubvunza kuti auna kuona vana here ndopakati vari kutamba pasera apo vachitaura vanongositambira mazuva ese pageti ndakabva ndauya pavanotambira pageti ndakavatarisa pandavashaya ndopandakamhanya panext pane kamwana ane 3 years pavanotambawo nako kamukomana ndopandatobvunza mai vekamwana kaya maidhala kuti vanokati dhala kanonzi Reynold ndobva ndabvunza ndikati hamuna kumboona ana dhala here ndobva vati vana dhala havatambire kure vari padhuze dhuze apa vanofanira vanga vane vana venyu majekichi saka ndakabva ndamhanya patakshop ndichida kuvatarisa ndopa ndakabvunza vamwe mai vatakambogarawo navo kuGrenaro vanonzi maimishi vandotengera patakshop ndikavati hamuna kumboonawo vana vangu here ndobva vati vana venyu havana 5 minutes ndavaona vachitamba pakashedhi kari paseri petakshop apo saka kubva nguva iyoyo ndoya ndakatanga kuchifamba murai ndichidaidza mazita avo ndichivadaidzira vese asi handina wandakaona vandatomboenda kuseri ndichiti pamwe vaenda kuseri kunotambira kuseri handina kuvaona ndopandakatanga kuchitofamba ndakuvatsvaga ndina mai kamwana kamukomana kasipo kakashaya kakani vana vangu kubva ipapo takatanga kutsvaga ndakaita 2 hours ndichitsvaga vana ndisati ndaripota kupolisi ndichifunga kuti dzimwe nguva ndinogona kukasika kuudza kana baba vacho ndasati ndavaudza vanga vabudawo kuenda kubasa kuChipinge ndaitsvagawo kuti pamwe ndinovawana vari mudhuze sezvo vanzi havana 5 minutes vaonekwa ndakambozama kutenderera muno muhebheti mese kurwizi ruri kumuzasuku ndakasvika ndikaenda kusifura kumashops ndichiti pamwe vangoenda kunochirongo magoho ari kusifura ndakavashaya makomplex ekuseri mukati mudzimba kuseri kwesifura ndakasvika ndichikashaya kuma1 ndopa ndakabva ndazotorana namama vepamba pedu vandinavo vari pasaiti pamba tikati hande polisi naivo mai vekumwe mwana atashaya takabva taenda kupolisi tikanoripota polisi vakangotorawo madetails namba dzedu neadresi ndobva vatadzoka
tina imwe hope yatakawana vakangoti endai mugonotarisa muzvimota kana pari padhuze nekapaki maybe vanenge vari muzvimota. Takauya robva tangoitawo sekudaro, robva tambotarisa mumakapaki muzvimota tichivhura tichiti pamwe vavhurawo vakangopinda umo vakazvivharira vakatadza kuzovhura. But hatina chatakaona, tikambotenderera migodhiwo yemunharaunda taiona yakakiwa yese kuratidza kuti haitoshandi. Mizhinji yacho hapana mugodhi wairatidza kuti wakavhurika. Saka kubva ipapo taingotsvaga kusvika zuva rimwe kumanheru ndopatakazoenda kuwadzana 2 kunoripota kupolisi zvakare. Takasvika kupolisi tikatorwa statement, vakatorwa madetails edu vakatiti vachatibatsira, vakatiti tisodzoka makuseni. Kuseni takamukira tikambotenderera kutsvaga futi kwese kupakriji tichiti tisataenda kupolisi rege timbotenderera pamwe munhu azongofunga kuasiya. But hatina chatakaona, tikadzoka tikazopfuurira kupolisi. Polisi ndipo vakatangawo kutiteerawo vachitsvaga nyaya dzacho kuti vana vanga wanikwe sei. Kusvika pari zvino nezuro mapurisa akatombouya vachiita mainvestigations, vakatoro mastatement avaitorawo sekutsanangura kwandiri kuita matsanangura andaimboovaudza. Vakati vari kutibatsira kusvika pari zvino. Vana vangu masanda vawana wangu muhombe ane 3 years 11 months, anga achitotena 4 years mwedzi unoemisa 27. Mudiki wacho ane gore ne10. Muwepa next ane 3 years 5 months. Hapana munhu atingati munhu musvino kuti angagone kutaura kuti ndogara pakati ende vana vekuti vaisafamba vaingotambira pamuti uri pamusiwo ipapa. Saka usazive kuti ndiani akavatakura, vari pai, vari kudyei, hatichazivi. Ungati nomafambiro azvakaita. Zvinorwadza chokwadi mama. So takatarisa zita remwana ushumati vairi zviyanaina. Vangu vairi ne1 next. Alright, mukataurawo mafull names avo here nesenemu. Wangu mukuru wacho anonzi Anopaishe Muzanapo. Mudiki wacho ane 1 year 10 anonzi Anenyasha Muzanapo. Alright, saka musiku kwamapesera kuvaona vakanga vakapfeka zvakaita sei? Tichitanga nemukuru. Mukuru yanga akapfeka t-shirt chivanzi gushi cheyelo, chipapiki riri kutenderera chakatopfeka icho ndo changa akatopfeka dhii racho, nejean trousers reblue but rakuratidza kusakara, hatisiri nyowani. Vanga vasina bhutsu. Mudiki wacho anga akapfeka romba yegrey, pachiheti cheromba ine chakaita chiflash chiguru chewhite mukati mechiheti. Anga akapfeka t-shirt ine malaini yered newhite. Patime yawo yetotamba anga romba yake ine zipi, anga asina kutovharwa zipi, kuratidza t-shirt yaitoonekera mukati. Ndo zvanga zvakapfeka vanhu. Zvinotyisa chokwadi. Saka mukataurawo futi zvakare nzvimbo yavakapesera kuonekwa, tichitarisa chaipo exact location yavo. Pavakapesera kuonekwa pandakaenda kutakshop, pandakasvikapo ndopavainzi havana 5 minutes vari pano. Ndikati ndo nzvimbo irunzi yakapesera kuonekwa, hakuna umwe munhu ari kumbotaura kuti ndakazovaona pakati. Ipapo ndopandakangoradzwa kuti tumavhu turipo ndopavaitotambisa varipo. Pasepe takshop shedhi, pasepe takshop ndopavaitambira. Zvinorwadza. But pane matracks here inoratidza kuti pane mota yakambopfuurawo nepo. Kusazoziva nekuti ikapaki. Okay. Saka kana kuri kuti munhu anenge ane zvinangwa, vana vanongotambirapo everyday. Zvekuti kana ari munhu aigara achingovaonawo vachitambirapo, anenge akavataimirawo nekuti ikapaki munhu akauya nekuseri hatigone kumuona tiri mumba. Ende vematakshop vacho havagoni kudai vaive kufront, pamwe vanhu vaivaona chero vari mudzimba pasina majuraho vaivaona, but kuseri manje ikapaki haichengetedzwe masikati. Saka mukana wokutakurwawo wakakura nekuti pangori pakawanda. Alright, but kuvatauriri vari kutaura hapana here kana angava munhu mukuru akamboonekwa ainavo? Hapana, vaingove vatatu vakadaro.
vaitotamba nekamwana kepasera apo but kari kunzi kakazokasika kudaidzwa namai vacho ndobva tukasara twa3 tuchitamba. Alright. Akakura zvakadii uyu mwana aitamba nawo? Katori kadiki kanogona kuita kadiki kunova ne3 years kadiki ndakatomboenda ndichifunza kuti kakura ndichida kukabvunza hapana zvakaitombozivawo. Zvinorwadza izvi mama. So tichitarisa macharacters evana ava, vana vanotaurisa here kana kuti vana vakanyarara? Ini mazera ndinoita wangu mukuru wacho mwana uya wekuti anotaura hake, totaura kuti akabvunzwa kuti zvakati anotaura but haasi mwana wekuti anotaurisa. Ane ucheche uya hwekuti vana vakasiyirana vakarumurana vakasiyana ne2 years nemumwe wake, saka ane kamwe kakunyarara kekuti mwana akakasika kuitirawo umwe haambotaure zvinoenda kure. Asi mudiki uya mwana akangongwara-ngwarawo but haagoni kutotaura, anongoti dedi mama, haana zvimwe zvaanotaura. Zvinorwadza tinoziva kazhinji sevana vadiki vanenge vaine dzimwe nzvimbo dzavanombofarira kutambira. Makambonotaurisawo here ko kana kumbonobvunzawo panzvimbo idzodzo dzavanozimbotambira vasiri pamba? Vana ava vanombotambira pasi pemuti kana mukati pari pasi pemuti. Kana ndikavashaya ndinochifunga kuti ndovawanira mujuraho mune mumwe wayo vanotamba naye. Zvekuti kutakishop uku havatotambireko, hamenotiwo chii chakavadhonza kuenda ukoko zuva iroro, havatotambireko, vanongotambira ipapa. Zvinorwadza. Saka takatarisa vana ava vane any medical condition yavainayo kana kuti pane medication kana kuti tichitarisa panguva yamai vapa pakurarama pavaita navo? Ini vangu havana dambudziko havo, sevana vanogona kumbopisa miriwo vachikura but kwete zvokuti vane dambudziko ravanorarama navo havana. Asi mudiki uyu ndazovashaya makuseni usiku hwacho akarara achipisa miri, pandakabvawo kunhamo musi wesandi ndakawana ane flu, saka ndofunga flu iyoyo ndo akarara achipisa miri, ane temperature yakanyanya, saka aitongotambo hake semwana but anga asiri kunyatsonzwa zvakanaka. Alright. Saka tichitarisa baba varipo zvavo? Baba varipo, avo vakagara uko. Alright. Yeah, but hapana here tichitarisa tingati mamanzi kana kuti masvonda apfuura wamakambonitsa nawo naye tingava munharaunda kana kuti kune vemukama? Hapana. Apa ndingori nemwedzi ndiripo. Anowana zvekuti kana ivo vana vacho kutofamba hapana kwavanoziva kuenda navo nekuti tingori nemwedzi tichigara pano. Alright. Since mane mwedzi mimwe mane shamwari pamwedzi wamagara nematoni shamwari here dzamima kutombosiyana nadzo muraini? Hapana, kunze kwemai vepatakishop vandakambogarisanawo navo kwandaimboloja kuGrenada. Ndo vandaingotengerawo mazuva ese, ndo vandaingoti ndo munhu wakuziva wandaive naye, hapana shamwari dziri mudhuze. Okay. But pane here yatingati foul play yamungafungidzira kuti hapane munhu mungafungidzira kana izvi mapurisa anogona kuti hapane here munhu wamuri kufungira, hapane here yekuti tingati aita foul play yekuti anoda kukwadzisai? Hauzoziva hako kufunga kwevanhu, asi ini pachangu handina munhu wandakanetsana naye kana kuti wandinombotaudzana naye zvekuti angandifungire mweya wekusvika pakutakura vanhu, handina. Zvinorwadza izvi mama. So takatarisa tiri vanhu vanoenda kumasangano chechi, tiri vanhu vatema zvakare, pane here kufamba kwamakamboita muchibvunza nezvevana? Vanhu vanenge vachingotifonera sekuti idambudziko vakasiyana siyana, asi ininiwo kuchitendero changu chandinoenda bishop wedu vakauya vakangotizivisawo kuti vana pari zvino vapenyu. Ndiro shoko randingogutsikanawo naro ravakandisiyira kuti ndisatye vapenyu, asi chanda kutongokumbirawo munamato yevanhu kuti vadzoke vari vapenyu sezvo vakaonekwa vari vapenyu. Chokwadi. So tiri kuona zvikuru kuti vana vari kushayika, tichitouya kuno tatonzwa kuti pane mumwe akashayikwa zvakare kunzvimbo iyoyo zvakare but unganirewa niye zvakare. Mungati chii sechenjedzo kuna mwana naamai takatarisa nyaya dzevana? Ini sechenjedzo ine vamwe ana mai vakafananawo neni, zvinotori nani kutokiya dho mwana wako naye mumba, nekuti neniwo ndinotozviblema kuti dai ndakaziva ndaingoti vana vacho vakugara havo mumba nditonge ndinovashungurudza, asi vakachengeteka havo, nekuti pari zvino
zvakaoma kuti ndigare ndichiziva kuti vana vangu vaviri vose havapo. Afirwa atori nani anenge achiziva kuti mwana wangu ari kumocha ripoti kuya kunguva dzakati, pane kuti mwana mupenyu, vana vapenyu handisi kuziva vari pai, vari kudyei, achidya pamba here, ageza here, kokurara arara pai. Zvinhu zvakaoma. Saka sechenjedzo kune mamwe madzimai, chengetedzaiwo vana venyu, muvachengete vari zviri nani kutovavharira mumba, nekuti handaimbosiva kuti vachatakura. Hatina tarisiro yekuti ndichatosvika panguva inei ndakutaura nhoroondo zvinorwadza chokwadi. Saka takatarisa ndinovimba makanga muri mumba pataimu yashaika vana, makanga makarara here kana kuti makanga makatosvika? Asi munhu anga asipo, ndaitorongedzawo mubedroom mangu ndomandaiva. Panguva yandakazobuda ndichiti ndikaridza kumakuzo, ndaitore mubedroom mangu. Sisi vacho, mwana wasisi vangu aitosukondira kubanze. Saka tichitarisa vana mati vakashaika na11, saka kubuda mugedhi vakabuda nenguva. Ini panguva dzandikufungira kuti vanogona kunge vakabuda, inguva dzakabuda vakoma vavo vachienda kuchikoro kuma211, ndonguva dzavakabuda vakutambira panze. Asi havana kuenda nevakoma vavo, vakatosara vachitamba pavanotambira mazuva ese. Saka kubvawo nguva idzodzo handizive kuti ndinoona kuti zvakaitika nguva diki diki zvinhu izvi, kamuvhumendi kacho kana kuri kuti pane akazviita akatongovatambira nguva yavakabuda iyoyo, obva atongoitawo zvaakaita. Ende handizive chakavadhonza kuti vanosvika kushedhi kwavari kunzi vakapedzisira kuonekwa, handizive because havasi toendepo. Alright, so makambotaurawo munhu wacho pashedhi apa pabasa iri panotoshandwa here mumwe munhu kana kuti? Panonzi paimbove nesinoka, saka yakabviswa, pangove shedhi isina anoshandisa. Yes, so muongororo netsvakiridzo, malocal residents vehukama vari kutaura ivo kuti vanhu vari kuba vana ava zvanyanya Zimbabwe yese, saka vari kufungira kuti anogona ari marituals, zvinhu zvinorwadza izvi. Saka zvatoda kuita, uyewo mucomment section mupewo pfungwa dzenyu kuti macases aya ari kuwanda each and every day, ende zviri kutonziwo zvakare musi wabiwa vana uyu pakabiwawo zvakare mukomana ane 21 years akabiwawo zvakare, haasi kuzikanwa kunzi ari kopi. Aiwa, uyewo mucomment section mupewo pfungwa dzenyu kuti nyaya dzakadai so dzingapedzwe sei, ende kana vachiita zvemarituals mishonga yacho vari kuitora kupi. Zvinhu zvinorwadza hama. Saka uye mucomment section mutaurawo pfungwa dzenyu, but please don't forget to like, share and subscribe to Horizon Trends so that whenever we bring our latest news to you, automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.